ndindomboya paya mukati ndigodzoka dzoka paya wo andinda ndita ndina birth certificate kana chitupa ndibetserewo ngumatende please ndibetserewo ndanambotaura zviya kuti kumba kwedu ngumatende tava ne 3 days navanonguna vangu tisina kana chikafu. Isungo nerera dzisina kana vabereki dzisina kana vanhu anoriritira zuro takatopiwa maputi tikuvatira zvemaputi zve mukomatende ndikumbira kuti betsere saka ndau ndikubetsere sei iwe izvi zvinhu izvi hazvisi zvinhu zvangu ini mahenza achaiti ndofangwa kuti handikona database randacreator vanhu ava masita evanhu vose vemuno variko seru vakutotanga kutopiwa chi munhu ari kupuwa nokuda kwezvikwanisiro zvose zvaanazvo izvi iwe ndozvauri kuti hauna ina handikwanisi kukupa ndokupa sei this is not my matende nomuro mundibetsera saka bodati ndidine vaneni nemudoti ndidii pose panokukugwa navanhu ina handikuri nenyaya yekuti handina zvikwanisiro saka mudoti ndidii ngomatende ndokumbirawo nenyasha dzamwari uri mukadzi womunhera ndiri nherera ndomatende ndiri nherera inochengeta vamwe vana right ini ndikada kuti ndikubetsere handiti ini ndinechitoriska because the food aid vanhu vanenge vachivisa kuno vanenge vanechi vane mareference ava vanda kuti haiti home uri kuzviwa ndokudza saka iwe ndikakubetsera unondipei ndogokupeiwo chinsina kana chandinacho atina kana chatinacho kumba kwedu chekuti ndingakupei ngomatenda ishuwo asi kuti mematobetsera mweyo wamwari zvokwane mematibetsera mematigonera timamirawo zvokundiparidzira zvowa iwe uri munhu mukuru handiti asi mazamawo une murume here ndine vanhu muna ndozvanda kufunza here right iwe kana uchida unondida ndokupa chikafu ndochida ngoma chikafu jeiko iwe usada kunditaurira sina basa mani iwe unondi westra nguva yangu right unoda here kana uchindida ndokupa chikafu ndochida Ura chita zvechikafu. Ndapenzaniwo. Chere izvozvo ndongoda. Ndozvandikuvhunza, saka ngoda kuti azoti hausikuwa sezvandikureva. He? Right. Iwe ndokunyora yakunoko. Yeah. Uri kunjepi? Wokuno vanhu ari kukore kwacho. Hau, iwa haukoreri uku. Iwe unokorera kwandiri kudza, yakuno. Famba mberi kwangu. Ndo. Ndiregedzi. Handikuregedzi. Tinda handisikuzwa kuregedzi. Uri kudei ko? Uri kudei? Ndikudei iwe hausi zvandiri kuda. Handizvizivi ini. Ndabva kukliniki ndikatoudzwa kuti ndine mimba ende mimba yacho ndeyangu. Unoziva sei ndeyangu? Unoziva sei ndeyangu? Handina mumwe munhu ndakamboita naye kuzhe kwako iwe. Handina kana. Ndakakupedzera nefood aid handitika. Ndichiriska basa rangu ini kuti wokwanise kurya kumba kone nezvinununa zvako handitika. Handiti iko nezvaundishungurudza. Kuti wakadibvisa mimba yacho. Indano bvisa mimba. Ini ndibvisa mimba. Kana kutsvaga mumwe munhu wokupomera mimba iyo. Handina munhu andokwanisa kupomera nokuti mimba ndeyako. Ndikuregedzi. Chindiregedzi. Hey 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 hey. Chiko chamuri kuita ruzhavana apo. Yesu Yesu mujara. Ah, tendai. Kiyo kabatire bhanje romwe. Nai, nai. Chiko chamuri kuita pana pamuchi. Ndine mimba yake usho. Ah, mimba yangu yeko. Ndine mimba yake kutobva pa kliniki. Mota yangu inde kuti ndakamubetsera handiti akauya asina zvinhu zvakakwana zvaidiwa ku food aid uko. Handiti ka. Makatowandisa umwe wokubasa kwako uyu uri kufona pana. Makita humanitarian work yekushandira vana vedu michiwa pamimba zvezvizvi here. Akudzai ndakamupa mimba ini ndiyani. I food aid. Nai. Aiwa, uyu anga asina zvinhu zvakakwana handiti. Ndobva ndamubetsera saka ndomhosva yangu here iyoyo. Ho saka wazozvikwanisa manje zvinhu zvacho. Unotaura kuti zviri pakambani yekera vakakutuma ndozvakakutuma kuti mite. Aiwa. Vanozviziva here kubata kwenyimi? Kuzviziva zvei, kuzviziva zvei. Izvamakita. Aiwa, ina ndizvizivi zvari. Hazvauna kuonenda zvei. Aiwa, handikundinda nemagai, handikundinda nemagai iwe. Iwe baba dhori. Kuna ndiri yakundinde pini mipe yakwina ndina kwandomboita. Naiwe tindu. Ibva baba dhori mota iwa, zvaunotsikwa nemota. Usakura advantage kaiwe. Unotsikwa. Naiwe saka kuti ndisika ndakuita kuti ndirambe ya community mangu muno ka community yei ha timbotoita zvizvi zvakaita zvori kuita basa nezve community wow oh community tindo usavhiri ndikwa ziwa azvine zvinenda nerivhasi bvaya bvaya unotsikwa unotsikwa ibvako ibvako mira haiwa mira usaneseka muzukuru my humanitarian organizations ari kuti pa food aid muno mashandiro avo nezviri kuti vanomwana vayo hazvipindirani ichi chikunyango chari kuita ichi inotoyamisikanzwa yaari kuita zvingatendei kupa basa zvino isu hazvitinetsi muzukuru
ini ndakasunurwa ndinotiwa nenhamba matoll free numbers avano vanokwanisa kukubatsira mera nenyaya iyi unombaona iyi ndeye ikoneti inoti 080 800 74 iyi ikoneti ka neti hwanivo inoti 080 100 74 nyazo dzose tele seuiripo futi 073 10 80 072 kusika 4 kura 7273 kusika 74 waziwa itoll free numbers oh haubhadhari mari ndichitorina phone sekuru saka motondibetsera unganetseka sekuru wako varipere phone numbers ukuru wakasununguka tinoda kuti vanhu vakaita sezvizvi vaitwa brought to book sure sir maita basa sekuru kwatswa manini ah ndakwatsiwa